South Africa Health Minister Aaron Motsoaledi has raised concerns about the Zimbabwean administration sending patients without paying for the services. Achipene mushe nyika yeZimbabwe yazonyadzisa yanisukuratidza kuti it is a non-cooperative neighbor, it is a poor neighbor, ineighbor inonyadzisa, ineighbor aiwa inoita hunhu husiri expected. Isanambira masvika buda nyogwa kuti subscribe like kuti now the bell icon. Tichipinda toona munyogwa muchinzi the health minister suggested that countries like Zimbabwe should emulate the approach taken by Eswatini King of Mswati 3 rules. Eswatini has ensured that its citizens pay for medical care when seeking treatment in South Africa. Motsoaledi took issue with the Zimbabwe sending its citizens to South Africa for free medical treatment, stating that this practice is unfair to South Africa. Tikuona kuti ari kuyachivakizo chiti ava vakomana ava vanongotumira mapatients avo but pasina mari yavabhadhara, vasina kuorganiza nhau dzekuti aiwa since vanhu ava vari kuda maybe masurgeries kana serious medical attention, they must organize kuti aiwa mari yekuti vanhu vanorapiwa yaorganizewa yarongwa yatumirwa here, but tinoona kuti hanzi mapatients anongounziwa pasina kana kuitwa those arrangements. Zvauya achicriticize the government of ED Mnangagwa panapa achiti aiwa ngavakope from Eswatini. Panapa chitiko ichi chiri very tragic chatinoona kuti the same health minister ndiye akaaccuse mutungamiri wenyika akati aiwa isu hatichadi kukonai muchinosika treatment mune dzimwe nyika, noda kuti ndimi munokonzeresa dilapidation aiwa nekushomeka kweequipment iri advance mumahospitals nekuda kwekuluta kwamuri kuita mastate funds and the taxpayers money. Achichivaudza achiti aiwa you guys munofanira kudevelopa nyika dzenyu, mukasadaro we never allow you, tinokubloka kuti tipinde munyika dzedu. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa musanga no subscribe or like, turn on the bell.